chaita kuti vanhu vasauye ndochokuti ndakaona mupurisa achiuya nasekretari vauya vakati tiri kutsvagawo ndimya sabhuku nyamani ndikati ini tauya nenyaya panapa ndabva muvhireji muvese vati pasi pamira ziso rokuti Casper Nyamandu ari kutuka chitutsi panongoya achibva kubhawa. Ndiani akuudzai unzi hatimutaure patangosvika muvhireji muvese vati chokwadi. Saka zvakanaka ini kuti ndibve panapa pamba pasi Casper ndipapi ndikati ndipapa pasera nguva iyi vachingobva kudaro pakabva svika adzimai vacho uyu ndikati ndo adzimai aCasper vataurirana nomupurisa vachipedzerana nyohwa ndokunzi alright vachipedza kudaro vachinyora unzi imimi asabhuku kuti ndizive kuti ndasvika panapa ndaziva inini ndauya noningire nefoni dzandikafonewa ndinyorere tsamba iyi kuti ndabva panapa nokuti kana maramba kundinyorera tsamba kureva kuti masapota mabasa ari kuitwa nomunin'ina wenyu. Madzimai ake vakati aiwa kamuka ichokwadi ndobva ndapa tsamba. Mushure mazvo mangwana yacho uyu ndoudzeendai mumutaura ndakaenda kumutaura mangwana yacho kuti iwe pasvika mupurisa pano noshoko rakati unzi mamuti kudini ngatini ndasvika shoko rokunzi iwewe pasi pamira ziso sezvandikaitwa inini sondorapera ere ndozvawaitwa akati ndimi mirai shoma baba muchataura sei muri kuti nyaya iyi hamusini makaimangara handisini ndakaimangara yakauya kuofisi pasi pamira ziso hamuna kumangara ndina kumangara saka kiremu kuno kuri kusabhuku ndiyakamangara nawe mainzwa amene maverengero aita manga mavere verengai sabhuku Nyamandu versus Casper Nyamandu mainzwa handisini aripo mupurisa kana taura mupurisa aripo mupurisa taura panyaya hungu ndakaenda kumba kwa sabhuku chifiro chetanhawiri chisvika mara ino vabereka akandipupurira kuti zvechokadi murume kutuka anotuka mumusha vatazoenda kwasabhuku ndakabvunza sabhuku mazvari kutaurwa ndiyo here yandasangana nayo asabhuku akatenda kuti zvechokadi murume ndio mabasa ake. Saka kusasabhuku chekuti ishuwa here yauya nemashoko kuti uyu anotuka murai ishuwa here pane musabhuku kana kuti mukuitawo zvokunzwa mamuzizi ishuwa here kuti anotuka ini mazuva anaya anenge angaita shoma ezvezvimakutakaurovhara nyaya payaenda sekumapanzwa nyaya iripo ndeyekuti imimi chokwadi hamusirimi makamhangara nyaya yaCasper zvichireva kuti Casper kana akati nanhasi muri tu muchikwira mubhazi asaenda achikurwisai kuti imimi makamhangarira Casper asi nyaya yaitika ndeyekuti imimi hamupo kuti Casper azwi hamupo pakuti pasi pamera ziso pacho ndiani pasi pamera ziso hapana munhu then tabva ipapo manje pazobvunzwa imimi patati mungonzi mapupura imimi kuita kuti Casper azive kuti imimi hakusiri imimi mabvunzwa manje kuti Casper anombotuka here imimi muripo sasabhuku kuti matauro kuti aiwa pari zvino anenge anani asaimbotuka asi hamusiri makaya nenyaya ndachikuti muchendesei pakuti vangazoti makaya nayo ndini asi imimi mukupupurawo kuti kutuka anotuka asini nyaya ndaita sei handisi kunoke ini chakazondishamisa mushure uyu akazoya kukumba kwanguyo achitandandura nenyanga nemushonga yaanayo kumapurasi ndiwo mangari kuna sabhuku mutofa chete
saka mukandiona ndapondewa isijerai ndosaka munhu kuti pakutaura chokwadi aiwa kwete chachokwadi ndosaka mati mazuva ano anenge asiri kutuka asi anenge aimbodii muri kuitira kuti mudzivirire kuti musazodii asi achidii zvake achinyangadza timbodzokeera kwavanhu imimi muri kuti kudii panyaya yekutaurwa nyaya yekugara muchishungurudza mhuri dzenyu nekutukirira muvhileji inanga chandinoziva iro ndovandokwanisa kundiudzawo nokuti inanga chandinoziva nokuti ndovakutikushaikandivata machanokwanisa kuziva sabhuka wacho ndivo munonwa wava ndaimbonwa pazvongamiti zvarini nditoamatesi chamira mishizha yakamira mishizha saka kura kuti nyaya ichitorwa kubva pamainwa hwahwa semafungiro enyu makapedzisira kutuka muchiri kunwa here kana kuti makazongotuka mutsisana zvokuti nyaya yekutotuka yamutoizivawo kuti inombobuda pamuda muri kutoshamisikawo nenyaya yekutuka iyi kuti hamutotuke inogara pamba pangu nepasabhuku pane 50 meters tasvike papo pano saka leo nguva rimwe ndibatsirawo kuti aiwa wadai ukadai saka nditaura kuti handisitozvisivawo unoona nyaya hombe iripo izvozvi chandanyanyadzokera kwauri kudai wanzwa shoko rapedzisirwa naasa shoko iroro riri kutaura nyaya yese rikupedza hongu vabuditswa munyaya kunzi handiwo vakumhangarira asi ava vataura vachipedza nanhasi havagone kutaura chokwadi pamusoro penyaya dzako dzauri kuita nanhasabhuku vari kutokutya vari kutotya kushungurudzwa newe semazwa avo ukaenda kumba kwavo uchitaura kuti ndine mushonga wandinawo ndiri kuda kukuraya asi manzwa zvavataura kuti makanzwa ndafa ende ndanzwa wabva waseka shoko rekuti munhu achitaura kuti makaona ndafa uyu ndiye andiuraya rinosedza ini kusekwa ndaita nekushamisika kuti mukoma wangu ndiyangu ndidai aiwa kana tiri kutaura nyaya dzinosedza nodzisingasekezi tiri kuti isusu ini ndakataura kuti uyu ndiye uyu makaona ndafa uyu ndiye andiuraya uyu angatokuvara naine kuseka ipapo shuwa pamwe ndingange ndakanganisawo ipapo kuti ndaseka zvavo asi kuti ndarava vanobva ndatumba kwavo ndichitaura izvozvo handina chandinoziva inini kana nyaya yasvika payasvika apa rinotokanudza kuti kana ari mukoma muri kuti ndingakuurayei maitobva matochinja fesi muchitosiririswa neshoko rekunzi ndingauraye munhu but maratidza kufanirira kuratidza kuti imimi shoko rekuuraya munhu pamuri munoritora senyaya yekuuraya huku zvakangofanana kuti mwana ukamuti chekai huku iyo nhasi ndeyatiri kuita muriwo vanofara isati yachekwa ndozvamaita imi kufarira kuti baba avataura kuti makaona ndafa uyu murume uyo akandivimbisa kuti anoda kundiuraya imimi ndokubva mafara izvozvo chete ini ndindaona chiri chibatiso chekuti mune mamwe mazwi ari kutotyiwa nasabhuku kuti abuditse umbohwe uyezve mazwi ayo makaataura nechikonzero chekuti imimi macho mazwi iwayo muri kuratidza semazwi anofadza kufara pamberi pedare imi muchitaura kunzi ndikuda kuuraya munhu munoziva kuti kutaura shoko chete rekuti munhu ndoda kumuuraya ishoko rinototyisa munhu asingauraya vanhu kupomerwa chete kunzi akataura shoko rekunzi anoda kundiuraya shoko iroro anogona kutopedzera kuenda naro pana sabhuku inzwai zvaari kunditaurirawo but muno muri kushamisika kuti imi muritori pamufaro reshoko rekuti sabhuku anoda kufa chanyanyawo kufadzai pashoko iroro chii imimi musingafarire rufu rwasabhuku chikaanzwa achisekesese zvamaita parufu seka kuti uyu murume ataura nyaya yekuti makaona ndafa ndiwo ima hamuzere kuti ava kune zvimwe zvikonzero zvinovauraya zvisiri zvenyimimi nhasi izvo zvivanyoresa mushini iri kutora nai pasina 3 days vobva vafa chero ava vemushini vanoti ndiani imimi tipindure ipapo ipapo zvavo vakundisa ipapo vachindidaro ndati ava vakafa ava hapana kana 3 days tinoti auraya baba ava ndiani vanotora sezvino chidarisira ngachi
handiti ka imimi omwe zvitoro kuti kudi fanira kubata maona baba pandataka kuwabvunza handika vati kumashiroko anenge aimbotuka asi mazana akadi zvera kunyaya shoko rokutuka riri papi riripo handika 1 baba vataura nyaya yekuti uyu mukanafa ndiachandura handika baba varatidza serious ava enda vakatogumbuka kuratidza kuti murume uyu kavo kusauya kaita komiti kuzopupura nhau iyi imhondo romuraino uyu murume haana zvakarachi muraino ndochokwadi ndosabuku matauro angu achita nanga ndakavataridza mazavaita kumeseka ukwafuta kuratidza kuti uyu achandiurayawo raka asi munhu akadanga upi uyu ndobva asekerera zvaona gorokota uyu akara akatsamwa ndobva asekerera waona chokwadi tichitaura asabhuku chokwadi toziva kuti village ndoro ukama asi chokwadi chinodini chinorwadza chokwadi chenyimime mapurisa akare kuti uyu somuningira wenyimina handimi makamuudza kuchiedza kuzvichenura asi mabasa eoi ari kubuda pachena muri kunzwa ka anzwa kuti ari kudiwa kunoku kudarikwa mambo akasvika pamberi penyu achikuchichidzirai nokukuurayai muri kunzwa ka zvichidurira kuti ndo nhau yaita kuti nhasi uno ave ari mupe ari muno zvino umpowo zvokuti uyu murume uyu munin'ina wenyu uyu mabasa yake yoyo ane aita zvakakwana zvakadaro nokuda kwakutoti imimi kutoshandisirwa kuti iwo kutoti zvino zvinhu zvinokwanisa kuuraya imimi iye zvikonzewa nemabasa yake abvunziwa kuti kasi unomwa hwahwa here hanzi yakapedza mazuva mashomanani apa kutaura mwedzi kuti imwe ikawanda zvinoda kuti haana chokwadi nezvaari kutaura asi zvikubuda pachena ndezvokuti zviri kutaurika ichokwadi imimi futi mati imimi mati kumashure uko zvaimboitika zvakare pachikama ipopo tatobata kuti ichokwadi Meja, changamire. Wewe wakatuma kuti uende kuenda mahiri akaita nhau yavo. Pamusoro wenhau wabuda kuti anofamba achituka maraini uyezve nekushungurudza mhuri yake. Pakufefeta kwako kushungurudza kwaita mhuri wake ukapasvika here uyezve ukanzwa ari kushungurudza nemutoo upi? Changamire kuti ndisvike okushungurudzwa kanoita mhuri yake zvacho zvakaoma ndio zvati kudai zvikaoma kureba kusakasara azoita mabheji zvichauana senguruma zvinhu yaiko ndekuti ukaita kana uri gurukota kana kupurisa ukava neimwe information yaunoda kuti usisiye kuda kuibudisa mudare that information ndio inenge ichotibatsira kuti nyaya ipere iwe ubva wati inenetaitiro chavanhu vava haitongeka imimi pairi kana mune information yakazara yamuri kuziva kutsigira sabhuku apa munotaura kuti murume uyu mhuri yakakuishungurudza achidai vana kuvadai zvokuzoti zvichazoitikei kuseri musati mataura mirai ndikubatsirei zvishoma imi mati muri sabhukani nyamandu village racho Musasa upana Musasa zvaita zvakanaka nyaya ine varume vaviri vakandifonera vakati please tibatsirei kumurume ari kuuya ikoko ari kurara nemwanasikana wake ari kumuvhurira haisiriyo imwe information yeyo iyoyo zvokuti vaitoti tatoshaya nhamba dzamai president dai takatofonera takatozivisa iko kuti ndo kuneseka kwati kuita ndine varume vaviri vakandifonera vachitaura kuti kudare ikoko uri kuona nyaya yako manje kwayakuenda zvazoita zvakanaka ndabva ndanyatsoziva kuti ndo nyaya yacho vakati kudare ikoko hatifunge kuti muchaona munhu achauya nekuti murumeyo anotyisa ane kaviri achivhurira mwanasikana wake kekutanga nyaya yakuda kuti inomhangarwa murume uyu ari kunzi akagara pasi nemudzimai wake akatsiura mwana uye kuti imimi makasungisa baba venyu muchadyei uyezve muchashandirwa nani pakutonwa ikoko akabva kwaanobva anoenda muimba inorara mwanasikana wake izvi zvakataurwa nevanhu vaviri
vachifona pandiri vakati nyaya yemunayo svondo rineri tibatsirei kumurume iyeyo kana paine mamwe matano anotsvagurudzwa vakaenderera mberi vachiti kudai zvaibvira mwanasikana wake uyu ngaacheneswe nekuti murume uyu akatoonekwa katatu achibuda mumba imomo. Vadzimai vake nyaya iyi vanoiziva. Ndo nyaya yemashungurudziro ari kutaurwa panyaya yemhuri. Iwe urukunzwa wangoshati yako mbawakwaro ndikuvavenga nekuda kuvauraya chinhu chakauchida kuvaurayira ezvekuona kuchamuda Bona vanhu pavanotaura kuti ndikataura navo ini vanhu vaenda kumba kwavo ini ndandiri kumba kwasecretary mushure munge ndaenda kubhazi nda kubuda ndipewe mari yemaisirwa nanhama ndinoenda anotaura navo kumba ndanditori nasecretary wavillage kumba kwasecretary izwaunzwe teerera wanzwa here mazivataura kumava yokuti ndikavakuti ukati mimi ndinoda kukurayai zvawaida kuvaurayira uri kuzvinzwa here kuti zvabuda ndopanotaura kuti inini avana kuvaudza mashoko yayo deni mumwe vamwe anokwanisa kundipupurira kuti ini hana kuvaudza mashoko yayo ndisecretary wasecretary wevillage noti ndandikomba papa iwewe mazwi akutaurikaya unoziva here kuti imhosva ndinotaura kuti imhosva noti kutaura kwaita imhosva asi zvinhu zvekutaura hazviko kwandiri vasabhuku vapupura kuti mazuva ano akuita zvake zvishoma kana zvikawanda chese checho chinhu chimwe chetu kutadzi musoro number 2 une mwanasikana akura zvakadini okay vanorara mbengo chete nyaya yekutaurwa nezvayataura nasabhuku neyezonzi vakafona wainzwa zvari kutaurwa kuti unorara nevanasikana pamusoro zvandiri kuona panyaya ika ndezvekuti vanhu vomuvillage vadishirwa nomurume uyu nokutukana kwaanoita. Ndaona chokwadi kuti anotuka sabhuku ataura hakuna chimwe chokwadi chichada kutsvagwa kumashure nokuti sabhuku ndiye muridzi wevillage, asi zvingazonodai zvakunowedzeredza kuti ari kutopindira mwanasikana yanzira yekufikisa ndomaonero angadai ndiri kuita ini. Iwe wakudaire ini ndoda kukurambidza kudaira shoko rataurwa negurukota ndoda kukurambidza nezvikonzero wati hautuke hautozivawo kuti iwe uri kutuka chii kuvillage, asi dai tatenderana pekutanga paye kuti iwewe uri munhu agara asiri kugara nevamwe zvakanaka uchitukirira vanhu muvillage, neshoko rataurwa nemurume uyo raikwana pauri kuti shuwa imweni yenguva nekuda kwekushungurudza kwauri kuita vanhu vaakukugadzirira nyaya, saka iwe unotenderana neshoko iroro papi iwe usingatuke vanhu. Zvinodaro nokuti pandakamvura kuti ndare kunomweni ichiuya iri nyaya yamukoma nomwana agara uko zvakatora kuti kutonzi nini ndindauyisa ava kudare handimukuti tikabva kudare kunokuisupa chinesa kutomukomana vanodzinawo but yakatora kutonzi nini ndindaunza kudare ini ndasingatozivawo kana pavanetsana nomwana uye wabata zvakanaka asi ndasingatozivawo wabata zvakanaka ndati iwe dai tatenderana kumashure kuti ichokwadi unotuka muvillage, shoko rababavo raishanda kwauri ende yaitova mhanda inoratidza kuti vanhu ava vaakukugadzirira nyaya
nezvikonzero zvekuti iwewe vanzwa newe. Zvino iwewe vanokugadzirira nyaya sei iwe usingatuke? Kuona kwako iwewe mwana wako kana mukadzi wako angauye naye pamberi pedare kumiririra kuti baba ivavo chokwadi vanotuka vachiziva kuti kumba kwasara madhodha. Vanenge vataura kuti kudii? Vana vako iwewe vakataura kuti baba vedu vanotuka zveshuwa uye zvevachizodzokera pamusha pani imi matogara muchituka. Vakapupurira imimi. Inyaya yokuti tiri kungogadzirirana nekuda kwenu chimbotudza ungagadzirirwe nyaya nekuda kwenu medicine tinogara muno vakoma nababa vedu vapera kuva vakoma vato vatori kwakuru ndovasabana vakoma vakura mundiro kwesita kwavakoma saka magariro atinongoita unomararamiro atinoita ndotonototi vanhu tezvingogadzirirana so tingogadzirirana kuti dzinza rimwe chete hamuna mutombo saka squarere takanonoka ndabonzwa maclaim kazhinji papane vanhu vanenge vaviri vane nyaya yakada kungofanana. Kana waenda kudaro wachiitwa muchangamiri bvuma chete kuti mhosva yekutuka changamiri inoita se bizi vanenge ndakadhakwa obva wavhara basa rako nokuti inyaya yako For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.